Ehe. Wafunga undifumura? Ehe. Zvizira naye. Yeah. Wafunga undifumura ka? Wafunga kundifumura. Ndakagara ndazvona kuti rumwana rwakangwa ari Sauro. Ndakagara ndazviona mhani kuti rumwana rwakangwa ari Sauro. Wafunga kundifumura. Wafunga kundifumura, wafunga kundifumura. Mwana ndakabereka here, mwana ndakabereka inini wafunga kundifumura. Ah! Kudoti ndinyarire pai kundinyarire pai kuinini. Ndinyarire pai kufunga kundifumura mwana uyu. Ah! Ndini kwakudza zveiku, ndini kwakudza ikoku kwa. Ah! Anokudza kuti ande kumagaya here wewe. Ah! Ndiani kwamudze zveikoku kumwana uyu. Ah! Rumwana rwakagara rwakangwarisa manuru. Ah! Imi ndimani. Ah! Ah, rwakangwarisa manuru mwana uyu. Iwe ndiwani uri kutaura naye uchimubvunza zvese izvozvo. Ndiwani. Ina handiudzirwe zvekuita pamwana wangu. Ah! Ah, mwana wenyaudzo zvekuita. Awire chii kunoko? Awire chii? Zvari kuti handi. Awire chii kuno? Muri kupedzera naye baba. Awire chii kuno? Handina kana simba naye rune nharo rumwana iroru rwakangwarisa rwakangwarisa ah pedzera naye isino nezuro haruna kurara ndakabata chimesage chako chekunzi ndine ma direction ndine ma direction iwe wamudzire chikwe kutawe ah ina akatada kuya ndinongupa usaende naye kwacho kwada kuenda koko iwe usaende naye alright eh usaende naye kwada kwacho anenda ega ndizi ngaasaende rwakangwarisa rudo ndifumura rumwana Saka apa muda kuti atambure kusvika rini. Achitambura chi ndakamudza kare kare mwana uyu kuti iye pandakaona kuti rwakangwarisa uru ini ndakasiyana naye achizvienda kuchichechi chake chamakandiwo inga makandiwo anongomuvharidzira wani asi runoramba chingoti mwongo anotambura mwongo anotambura mwongo anotambura ita maitambura ita maitambura ini handina kukama nemi ndiri shamwari yenyu mese imi mine mwana ah ndini shinya ndino kukama newe dzikamai muda kuti mwana wenyu aite sei Iye ngadzokere kumba upenyu wake andi ubati huri nani upenyu wake mwana kana ukamutesa usikona kuti huri nani chamuri kuda kune mwana wenyu tambo chi ndozomutaurira kana muchinge maende ngaende kumba ngaende kumba anogara asiyani nazvo zvese zvarutsvagiridze zvo izvezvi ah Right, it's not just a single parini. Isn't it? Ane, nyaimwe yandisinga tumbudu kuti ife yakabuda iroya wakuda kuburisa. Ai, Tambudzayi nini? Tambudzayi nini? Iya sazoiziya. Ndichi. Hapana apa zvatopera izva. Aiwa ndudzei yacho. Iwe ndakamuti marimwe zuro ndakamuudza uyu ndakaudza sekumufonera itende kwamagaya. Rwakaramba. Rwaiziya kuti rwuda kuya kuno. Ndokwabuda kuno batsira kwamagaya. Ah. Saka matindumudzi kuti hakuna zvinobuda. Okay. Okay. Saka matindumudzi kuti asaende kuna na kwaanga achitindira kuenda. Kana achienda anendeka. Aiwa, ngaasaende. Kana asingadi kuti aendeka. Tangai mandudza. Is secret yachi. Ndopandai vharawo. Asi mukasandudza ndotienda unoita sei. Ndechi. Unondi promisa chi? Unondi batisa chi chekuti ndikakuudza secret I haumudzi. Iwe womuti ngaaende kumba. Agari. I know zvanzi enda kumba. Kana adzokera kumba iwewe. Kana adzokera kumba, icho chi organization chenyu icho chikana chichibatsira, ngachimubatsire nemari nekuti akaita mari haazofungi zvakawanda. Nekuti anoti vamwe wangu anotambura, vamwe wangu anotambura mari, ina ndigone kudyika vamwe wangu asingadyi, ina ndidai so. Saka mukampa mari ipapa kuti azofungi, haruna mari mazanorwe kuti rupechi vamwe wacho. Saka imimi ndipromise kuti unompa here mari yekuti apota achichengeta vamwe wake wachiwa. Aya marati. Ah saka hapana. Saka udauti ndidi. Izvoda kuti mupedzerane nemwana wenyu. Handiri kugoni kana ri mwana uri. Iwe ndiri munhu mukuru kana kwauri uri mwana iwe. Uri mwana. Saka urifunga kuti ndaitadzwa kuri. Apa muri kuti muri mukuru chipa makore kana kuti pachi. Zvese. Okay. Zvauri kufunga zvacho izvozvo. Handiti. Haurai chisunungurai zvenyu mwana wenyu tipedze kutaura naye tumudze kuti vambouya. Ndomurarisa kuno. Ndimiani vemwana. Ndakuudza kudhara kuti handiudzi zvekuitwa pamwana wangu. Saka kuti muri amai vatamba ndichika. Nameno chiro zvawafunga. Haurai chisunungurai tambo zvenyu adzokere kumba aende tongoudza kuti vambouya vakati. Tisapi enderere mberi nenyaya yacho. Uru mwana uru ndicharuroisa nemota nhasi mutaundi imo.
Chimusunungurai. Ah. Aiwa. Iwe nezuro ndakabata message yako iwe rugararo wakagararo wakabata phone. Ha? Yanga ire kuti chikapo. Ah. Ndakabata message kazozeta kunge dzimwe message. Message kaya kwe wangu chimu director chikuno. Wow. Wangu chimu director chikuno. Agadada kuya. Kuno di. Ah, andina mutande kwa magai. Ana mutande kwa magai. Do road yacho kaya kuno kwa magai. Ah, nezuro ndakamutande kuchechi kwa magai rugaramba. Rugandi nyepera ndikwenda kuchech. Mai nenchi ruona zvese zvanoita rinomwe nochechu. Waitwa busy kuda kutsvaga kuya kuno. Ora jisunungurai mwana tozomudza kuti iterera zvekudwa nevabereki vako vauya vakati izvana kana rugari kumbokwanda kana rugari minokwa rwakambotuta umwe wacho rwisi wakaenda ikoko ndakana rugari nerwumwa nerururu handizi ndenga bvise ndakari kubvisa iri nhumbu tazvinzwa tichamupa message isusu tiri vatorwa hapana zvatokwanisa kuita tozongobvisa zvanzi namai hande kwani kwa magaya imi misamai semubereki Mumu donza, meenda naichi kwa magaya. Sema uira amaita. Arute, ina. Matimurumunu mkuruga. Arute, uru. Arute, rere, uru. Kukadagu geza masauti, mabute chichi. Ha? Saka mburu kundikana? Aru, ane uru anduru kugoni. Aru anduru kugoni. Vamwa wa, aya vamwa wa, jiri nani. Vamwa ndo ita jandoda na wa. Rusa lati, inini chendai. Maia enda rusa nchumuza, zanzi na amaya wako. Ane zvinhu zvaarida kutaura pano zvandisi kuda kuti ataure handizi iyoyo nyaya iyoyo iyoyo nyaya iyoyo inomurarisa pano munorara pano nyaya ya munotorara muri tu kwese kwanambobvira akaitaura nyaya iyoyo ini handitombofundi kudi kuti nyaya iyoyo yakati asi ndinongoti nyaya ino ndinetsa one day ndichaona kushene one day pano bvaona pachiri maira kurirara pano kurirara pano mukamurinda aa Sitenda kumba kwedu zvano saka mukamusiya pamuchamusiya maenda ndopa ndomusiya rwodzokera ndorroisa nemota kutaundo Eh kuna yekudaro mwana Ndewangu 9 months ndakatakure Aiwa sinungurai mwana 9 months ndakatakure ipapa haruna kana phone ndinorugarisa rusina handiti kuti rwite phone asi rinokumbira rinokumbira mafoni rinokumbira mafoni Ah Pakaipa Saka chimudzi orait. Imi makamunombata muromo kuti asataure. Handiri kugoni uri. Handiri kugoni ndakabata message yekuti rusaziye kwa rukuenda zvikaramba. Rukamukirira mangukuse. Eh. Handiri uri handiri kugoni urwo. Eh. Handiri uri handiri kugoni rwo mumoskeni urwo. Handiri kugoni. Ike mati muri munhu mukuru ani mai saka petwa sema kukundwa nemwana. Ah, handiri kugoni uri. Mm. Ah ndiri kugoni izvozvi rwakambonzi yo we rune mudzimu mashawe njuzo ndikavharavhara kuti rwite rushaye simba but ah zvishandi pakai paka ah saka tita si chimusunungura yadzokera zvake kumba ko akataura zvandisiruda tataure Iwe ndakuudza kuti kana iwe uri kuti haumubvunzi kana akuzvitaura uchandiudzi uchamurambidza Ndinoziya sei kuti izvi ndizvo zvafanga zvingataura Ukanzwa akutaura zita rekuti Misheki Misheki oh alright ah tapanza Anda rautara Misheki vanati iwe zvanza mai yako nyarara handitika chimusunungura Ukasadaro ndodzoka mukarara pano Ah alright Ah ini hapana chichinoitika pasi pemvura chandisingaoni handitika hakuna Bati kungo tirune nharo. Ah, ndakuvimbisai. Dai nasi rinombosvika kuno. Eh, ndakuvimbisai. Nyaya ya Misheki haasi kuzoitaura. Kana achizoitaura anoitaura kwarusape kumusha kwenyu. Handizvo zvamuri kuda. Ah, isi kuzofa yakataurwa. Ah, all right. Tawirirana. Nyaya ya Misheki haisi kuzofa yakataurwa pano. Eh. Chimusunungurai. Saka iwe unoita zvekubatsira. Aiyo. Handi. Nekuti ndandichida kuti undibatsire. Ndoda kuti nyaya ya Misheki ishi. Eh. Undibatsire kuti Iye mishe kwacho asambo fakaiziya kana irwo rurugaramba ruchitsagiridza tsagiridza zvarukuita izvo zvizvonya iyo ayi saka ndirikubatsira isi singazenyera iwe ukangonzwa kutaura kuti Misheki ayi waka imi muchindiudzaika handi mati alright muda kubatsirwa here panyaya Misheki imi wata ubatsiri ayi waka ndinoziva vanogona kukubatsira oh kana imi muchida kubatsira
ndoda kubatsirwa nyaya iyoyo. Nekuti nyaya iyo yika, yandishungurudza. Ndisaka kuti inini sasahwira chinditaurirai kuti nyaya yamisheke yakadai so. Uya mwana nyandimubvunze ndini, bhozi ndine chamubvunzire minera. Ndakutotora imimi kana muchida mutondudza. Iye asipo, handimazvora. Ndoenda nemi kuna vanhu vanobatsira kuti batsirai asahwira vangu nyaya yamisheke vana vavo vasipo. Chete chete. Asi kuti kudaro. Ndikukuvimbisa yakainini. Iye pangano kuna kutozonzwa yaya nyaya kana kumbogona kuzomutaurira imimi kuti ndakapedza nezvazvi zvinyangwa kazvitaurira hazvina nebasirisi. Yakamira sei nyaya yamisheke? Ndokutya kukudza. Aiwa. Inini nemwana wenyu hatizivani. Imimi mukatanga mukamendera pamberi sekutaura kwamuri kuita tomhanyani yenyu pamberi mbita se musununguro. Nekuti ndoda kuti umuite zvandinosimita kana zvataida kumuita kumagayako kwekuti iye anozosara kusvika ikoko ka isusu tako tatopedza. Ndosaka ndikuti chimonditi mwinyi mwinyi yamisheke ndozodzana bhuru wangu avanobatsira kuti amai ava nenyaya yamisheke yoda kuti ibatsirwe yakadai so yobva yagadzirwa yobva yapera. Ndoda kuti itsipikwe nyaya yamisheke iyoyo. Ndoda kuti itsipikwe. Mushakabvu. Aiwa mupenyu irowe ingonyararwa. Akaita sei? Asi mwana wemusha uyu. Misheke. Saka handidi kuti zvibude futi. Aiwa, alright. Minzwa yasawira. Kokutora mwana uyu ko mumendisa kudzinza rekwake. Hazvichaiti makore achawandisa achengetwa mudzinza iri. Baba wachiti mwana wake. Ari mukuru tambo namisheke ndiye. Ndi haye misheke mudiki. Misheke mudiki. Eh. Saka ndomusoda kuti azikanwe kunzi. Eh. Ndonyaya ndisikuda yandirikuona iko kanzinza ka but asawira imi munenge maita zvinhu zviri handife ingotora imwana kawo mumuti yaita kuchi hazvichaiti makore arerwa ndewa 86 makore arerwa mudzinza mubabava vachiti mwana uyu ndivavo hazvichaiti plus pane dzimwe nhau dzakamboitika mashure dzausingazivi iwe dzevana vana ivava ndirokuvimbisai zvandichaita kana zvekuti pamunenge makasununguka ndokutorai toenda kuna nasawira ivavo vokubatsirai kuti nyaya yenyuzi iite zvamunokuda imii asi kuti udaro ndozvandokwanisa kukuvimbisa ichi kuti nyaya iyi inyararwe nekuti iyeyu uyu nyaya iri kunetsa ndeyekuti misheke uyu ari kutambura ari kudzungaira ari kupi zvinezvi ameno kuchikuru kuza kwaanoenda uko saka anotambura munhu anouya achichemera ndirwo rwuro saka urwumanji rwurikutanga kufamba rwuchida kuita sei iyo nyaya iyoyi rwakatanga musunu rwati mwana uenda munamatira hazisi kushanda ndambodai zvashamba kushanda saka iyi ndo yandada kuti ndichitsvagiridzai ndofunga ndoyabata upenyu wamisheke handiti chinowai mvura munzoro dzemwana wenyu tawirirana imimi neni tinozofonerana tinofonerana totaura tizvifambisa sei ndiyo nyaya yamuri kunzwa paSly Media. Dzimwe nyaya munota dzekunzwa dzimwe nyaya munozoona dzaakutenderera kumwe mubva mati izvi zvabva nekupi pano paSly Media tinoti building bridges pano paSly Media tinokupai nyaya dzinoitika chaidzo chaidzo izvi zvamuri kuona zviri kuitika muno muSly Media studios mumashure mekunge vanzwa dzitambu vauya kuti vazobatsirikana manzwa maona zvaitika ngatibatane munext program tichiona kuti kumberi tinobuda nezambuko rakaita sezita ndinonzi Robert Tafumani. Sly Media TV, building bridges.